Tarisa, teerera uye urarame. Bhuku 2. Mhare dzaMwari. Nhungamidzo. Kwaziwa. Mwari mumwe chete wachokwadi unomuziva here? Rega ndikuudze nezvavamwe varume vaimuziva. Tarisa mifananidzo iri mubhuku roruvara rweranjisi paunenge uchiteerera kukaseti, uye uyeuke kuenda pamifananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 1. Mukoma nomunun'una. Genesis 25 verse 21 kusvika pa34. Genesis 27 verse 1 kusvika pa29. Mukoma nomunun'una vari mumufananidzo vari kutengeserana. Uyo ainzi Esau akanga ari muvhimi mukuru. Jakobho munun'una wake akanga abika zvokudya zvakanaka kwazvo. Esau akanga aine nzara kwazvo. Akanga achangobva musango uye akakumbira Jakobho zvokudya. Jakobho akati kuna Esau, tanga wanditengesera udangwe hwako. Zita raJakobho rinoreva munyengeri, uye zvakanga zviri maari kunyengera vamwe. Aida pfuma yenhaka yaifanira kupiwa mukoma wake Esau. Esau akanga asina hanya nenhaka yake, aingofunga zvedumbu rake rakanga risina chinhu. Saka akatengesa nhaka yake yokuberekwa nayo nokuda kwezvokudya zvomusi mumwe chete. Mufananidzo 2. Hope dzaJakobho. Genesis 28 verse 10 kusvika pa22. Kubva pazuva irero Esau akavenga Jakobho, akada kumuuraya. Saka Jakobho akatoita zvokutiza kubva pamusha pavo. Hwava usiku akavata padivi pomugwagwa, ndokubatwa nehope, akarota hope. Akaona Mwari kudenga uye akaona vatumwa vaMwari vachiuya panyika. Mwari akati kuna Jakobho, ndini Jehovha, Mwari wababa vako Abhurahama naMwari waIsaka. Ndichakupa iwe nezvizvarwa zvako nyika yauvete pairi. Zvizvarwa zvako zvichaita seguruva renyika. Marudzi ose apanyika acharopofadzwa kubudikidza newe navana vako. Ndinewe, uye ndichakuchengeta kwose kwaunoenda, uye ndichakudzosazve munyika ino. Handingakusiyi kusvikira ndaita zvandakuvimbisa. Mwari aiziva kuti Jakobho akanga ari munyengeri, asi Mwari aida Jakobho uye aida kuti apinduke. Naizvozvo Mwari akamupa zvisimbiso zvinoshamisa izvi. Mufananidzo 3. Jakobho naRabhani. Genesis 29 verse 1 kusvikira paGenesis 31 verse 55. Jakobho akaenda kundoshandira sekuru vake Rabhani. Akadawo kuwana mwanasikana mudiki waRabhani ainzi Rakeri. Akashanda kwamakore 9 kuti agopiwa mukadzi. Ipapo Rabhani akanyengera Jakobho nokuti akamupa mwanasikana wake mukuru pachinzvimbo chomudiki. Rabhani akaita kuti Jakobho ashandire Rakeri kwamamwe makore 9. Jakobho akazonyengerawo Rabhani. Akazviwanira zvipfuwo zvakanyanyisa kunaka kubva pazvipfuwo zvaRabhani,
somubayiro wokushandira Rabhani. Jakobho akanzwa kuti vanakomana vaRabhani vakanga vava kuti, Jakobho atora zvose zvaiva zvababa vedu uye awana upfumi hwose uhu kubva kune zvaiva zvababa vedu. Uye Jakobho akaona kuti ndangariro dzaRabhani kwaari dzakanga dzisina kuita sapakutanga. Ipapo Mwari akati kuna Jakobho, dzokera kunyika yamadzibaba ako nokuhama dzako, uye ndichava newe. Mufananidzo 4. Jakobho anosangana naMwari. Genesis 32 ndima 1 kusvika pa32. Jakobho aida kudzokera kumusha asi aitya Esau, nokuti avo vanonyengera vamwe kazhinji vanorarama upenyu hwokutya kutsiviwa. Humwe usiku ari munzira, mumwe murume akauya kuna Jakobho, akaita mutsimba naJakobho usiku hwose. Utonga pahwakanga hwotsuka, murume uya akashodogora hudyu yaJakobho. Akati kuna Jakobho, ndirege ndiende, nokuti utonga hwotsuka. Asi Jakobho akapindura akati, handingatongokuregi muchienda kusvikira mandiropafadza. Saka murume uya akati kuna Jakobho, zita rako harichazonzi Jakobho, asi Israeri. Israeri zvinoreva kuti unorwa naMwari. Ipapo akamuropafadza Jakobho akati, ndaona Mwari chiso nechiso, asi handina kufa. Mwari akauya kuzoita kuti Jakobho munyengeri ashaye simba, kuitira kuti agomupindura. Israeri akadzokera kumhuri yake norugare, akava baba vorudzi rukuru rwavanhu vanonamata Mwari. Mufananidzo 5. Chiroto chaJosefa. Genesis 37 ndima 1 kusvikira pa11. Jakobho, uyo akanga apiwa zita rokuti Israeri naMwari, akanga aine vanakomana 12. Mwanakomana waaidisisa ainzi Josefa. Jakobho akapa Josefa nguo yakaisvonaka. Madzikoma aJosefa akamuitira godo. Humwe usiku Josefa akarota hope, uye akati kumadzikoma ake, inzwai hope dzandakarota idzi. Takanga tichisunga zvisote zvezviyo kumunda, onei pakarepo chisote changu chakasimuka chikamira chakati twii. Asi zvisote zvenyu zvakaungana zvakapoteredza changu zvikakotama kwachiri. Madzikoma vakashatirwa kwazvo. Hope idzi dzaireva here kuti vaizokotamira munun'una wavo? Vakavenga Josefa uye vakatsvaga mukana wokuti vamukuvadze. Mufananidzo 6. Josefa unotengeswa. Genesis 37 ndima 12 kusvikira pa36. Madzikoma aJosefa akanga achifudza makwai kure nomusha wavo. Jakobho akati kuna Josefa, enda undoona kana zvinhu zvakanaka kumadzikoma ako nezvipfuwo, uye ugodzoka kwandiri neshoko. Madzikoma paakaona Josefa achiuya, vakafunga zvokumuuraya.
vakamubvisa nguo yake yakanga yakanakisisa ndokumukanda mutsime rakanga risina mvura. Ipapo mumwe mukoma akati, tichawaneiko kana tikauraya munun'una wedu? Ngatimutengesei. Pakarepo vamwe vashambadziri vakasvika, saka madzikoma akatengesa Josefa na20 esirivheri. Mushure maizvozvo vakadira ropa rembudzi panguo yaJosefa ndokuenda nayo kuna baba vavo. Jakobho akafunga kuti Josefa akanga aurayiwa nemhuka yomusango, akamuchema nokusuwa kukuru. Mufananidzo 7. Josefa nomukadzi akanga akaipa. Genesis 39 verse 1 kusvika pa 20. Vashambadziri vakatengesa Josefa munyika yeIjipita. Imomo akava muranda womumwe murume ainzi Potifa. Potifa akanga ari mumwe wamachinda amambo eIjipita. Mwari akanga naJosefa uye akabudirira mune zvose zvaakaita. Munguva shoma shoma akaitwa mutariri weimba yaPotifa. Josefa akanga ari jaya rakanga rakarurama. Mukadzi waPotifa akamuda kuti ave wake. Akaedza kumanikidza Josefa kuti avate naye. Josefa aiziva kuti izvozvo zvakanga zvakaipa ndokubva aramba. Saka rimwe zuva akabata jasi rake ndokuti, uya kumubhedha uzovata neni. Asi Josefa akasiya jasi rake ndokubva atiza achibuda mumba. Mukadzi akatora jasi ndokuenda naro kumurume wake ndokupomera Josefa mhosva yokuedza kuda kuvata naye. Saka Potifa akaita kuti Josefa aendeswe kutorongo. Mufananidzo 8. Josefa ari mutorongo. Genesis 39 ndima 20 kusvika paGenesis 40 ndima 23. Mwari akanga ana Josefa kunyange nomutorongo. Munguva shoma shoma Josefa akaitwa mutariri wavasungwa vose. Muranda wamambo aiva mudiri wewaini yamambo, uye nomubiki wechingwa chamambo vakakandwa mutorongo. Humwe usiku vose vari vaviri vakarota hope, asi vakafunga kuti hapana munhu aigona kuvatsanangurira zvadzaireva. Asi Josefa akati kwavari, ko kududzira hakuzi kwaMwari here? Ndiudzei kurota kwenyu. Saka muranda wokutanga akati kuna Josefa, mukurota kwangu ndaona muzambiringa wanga una matavi 3. Ndatora mazambiringa ndokubva ndasvinira mumukombe wamambo uye ndikaupa kuna mambo. Josefa akamuudza zvinoreva hope achiti, mumazuva 3 amambo achaita kuti usunungurwe uye uchakudzosera basa rako. Mubiki akaudzawo Josefa hope dzake, asi hope dzake dzaireva kuti mumazuva 3 aizourayiwa. Mukati mamazuva 3 muranda akasunungurwa uye mubiki akaurayiwa, sokuratidzwa kwazvakaitwa Josefa naMwari. Mufananidzo 9. Chiroto chamambo. Genesis 41 ndima 1 kusvikira pa 40. Josefa akaramba ari mutorongo kwa mamwe makore 2.
Zvino umwe usiku mambo weIjipita akarotawo hope. Akaona mhou nomwe dzakakora pedyo norwizi. Mhou nomwe dzakaonda dzakabuda murwizi ndokudya mhou nomwe dzakakora. Hapana akagona kuudza mambo kuti hope dzake dzairevei. Ipapo mudiri wamambo mukuru akaudza mambo nezvaJosefa. Mambo akarayira kuti Josefa abudiswe mutorongo. Josefa akaudza mambo kuti hope dzairevei achiti, Mwari akuratidzai zvaari kuzoita. Muchava namakore 8 amaguta. Kuchava negohwo rakanaka muIjipita. Mushure maizvozvo kuchava namakore 8 enzara. Tsvagai murume ano uchenjeri hwokuti atonge munyika yeIjipita. Murume iyeye ngaave navabatsiri vashoma shoma uye agounganidza zvimwe zviyo kwamakore 8 okukohwa kwakanaka uye agozvichengetera makore 8 enzara munyika. Mambo akaona kuti mweya waMwari wakanga uri muna Josefa, saka akamuita mutongi weIjipita yose. Mufananidzo 10. Kutonga kwaJosefa muIjipita. Genesis 41 ndima 47 kusvikira pa Genesis 42 ndima 28. Munguva yamakore 8 okukohwa kwakanaka muIjipita, Josefa akaunganidza zviyo zvakawanda. Makore 8 enzara paakauya, akatengesera vanhu muIjipita zviyo. Kwakava nenzarawo muKenani. Saka madzikoma 10 aJosefa akauya kuzotenga zviyo kuIjipita. Havana kuziva kuti mutongi akanga ari Josefa, asi akavaziva. Akavapa mhosva yokuva vasori munyika achibva avaisa mutorongo. Mushure mamazuva 3 akati kwavari, kuti mundiratidze kuti muri vanhu vakatendeka, munofanira kuuya kuno kwandiri nomunun'una wenyu wokupedzisira, uya wamakandiudza nezvake. Akasara nomumwe wamadzikoma ake ndokubva aregedza vamwe kuti vaende nezviyo kumhuri dzavo. Mufananidzo 11. Josefa anozvibudisa pachena kumadzikoma ake. Genesis 43 ndima 1 kusvikira pa Genesis 45 ndima 27. Madzikoma aJosefa akatya kudzokera kuIjipita, asi munguva shoma shoma vakanga vava kutoda zvimwe zviyo. Saka vakatora Benjamini, munun'una wavo, mudiki kwavari vose, ndokudzokera kuna Josefa kuIjipita. Josefa haana kuvaudza kuti aiva ani. Akavatengesera zviyo, asi akaudza mumwe wavaranda vake kuti adzosere mari yavo mumasaga avo. Uye akaviga mukombe wake wesirivha musaga romunun'una wake. Mushure maizvozvo akatuma varanda vake kuti vavatevere, vanovapa mhosva yokumubira. Madzikoma ake akadzokera pakarepo kumba kwaJosefa. Ikoko vose vakakotama pamberi paJosefa, sezvakaitwa nezvisote zvaJosefa muhope dzake kare.
uye vakakumbira kuti avanzwire tsitsi. Josefa akachema nokuti akanga asingagoni kuvanza kuti aiva ani. Akati kwavari, ndini munun'una wenyu Josefa, uya wamakatengesa ku Ijipita. Akambundirawo Benjamini ndokuchema ndokumutsoda iye namadzikoma ake. Josefa akavapa zvipo zvikuru uye akavapawo zvababa vavo. Josefa akavaudza kuti vaende vagodzoka Ijipita pamwe chete nemhuri dzavo uye nababa vavo. Madzikoma akadzokera kumusha ndokuudza baba vavo kuti Josefa mupenyu, ndiye mutongi weIjipita yose. Mufananidzo 12. Jacobo na Josefa muIjipita. Genesis 45 ndima 28 kusvikira paGenesis 50 ndima 26. Jacobo akatora mhuri yake yose nezvose zvaaiva nazvo ndokuenda kundogara kuIjipita. Jacobo paakaona mwanakomana wake Josefa akamubundira, vose ndokuchema. Munguva yakatevera akaturika maoko ake pavanakomana vaJosefa ndokuvaropofadza. Vakava vatungamiri vakuru pakati pamarudzi aIsraeri. Jakobho akafira muIjipita akwegura kwazvo. Ipapo madzikoma aJosefa akatya kwazvo nokuda kwezvakaipa zvavakanga vaitira Josefa. Asi Josefa akati kwavari, musatya, imi makafunga kundiitira zvakaipa, asi Mwari akafunga kuita zvakanaka, kuti apedzise zviri kuitwa iye zvino, iko kuponeswa kwemweya mizhinji. Naizvozvo zvino musatya, ndichakuriritirai imi navana venyu. Musatya imi makanga maronga kundikuvadza, asi Mwari akazviitira kuti zvive zvakanaka, kuti vanhu vazhinji vaponeswe. Bhuku 2. Nhungamidzo. Zvizvarwa zvaJakobho, vaIsraeri, vakagara muIjipita ndokubva vava rudzi rukuru, zvokuti mambo weIjipita akatanga kuvatya ndokubva vamanikidza kuti vashande savaranda. Asi kwakanga kuno mumwe murume ainzi Mozisi, muIsraeriwo, akanga akasimba muna Jehovha, uye akaponesa vanhu vaMwari kubva muuranda muIjipita. Tarisa mifananidzo paunenge uchiteerera kukaseti, uve wakagadzirira kuenda pamufananidzo unotevera paunonzwa rwiyo urwu. Mufananidzo 13. Mucheche Mozisi. Exodo 2 ndima 1 kusvikira pa10. Makore 300 mushure mokufa kwa Josefa, Mozisi akaberekwa muIjipita. Panguva iyi vaIsraeri vakanga vawanda kwazvo, zvokuti mambo weIjipita akavabata zvakaipa kwazvo, uye akaita kuti vashande basa rakaoma savaranda. Akarayirawo kuti vanakomana vose vechiIsraeri vaurayiwe vari vacheche. Asi Mozisi paakaberekwa, mai vake vakamuvanza. Paakanga ati kurei, vakamuisa mudengu ndokumuviga pakati petsanga pedyo norwizi. Miriamu hazvanzi yake akamira pedyo ndokutarisa.
mwanasikana wamambo akauya kuzoshamba murwizi. Imomo akaona dengu nomucheche Mozisi. Mozisi akatanga kuchema. Mwanasikana wamambo akanzwira mwana tsitsi, saka akafunga zvokumuchengeta kuti ave mwanakomana wake. Mozisi akakurira mumuzinda wamambo. Akadzidzira nzira dzose dzavaIjipita, uye akava munhu anokosha kwazvo. Mufananidzo 14. Mozisi negwenzi raipfuta. Exodo 2 ndima 11 kusvikira pa 4 ndima 17. Rimwe zuva Mozisi akaona mumwe muIjipita achirova mumwe muIsraeri aiva muranda. Mozisi aida kubatsira vanhu vokwake, saka akauraya muIjipita. Asi ipapo Mozisi akatozoita zvokutiza mambo. Kwamakore 40 akagara kunzvimbo yerenje inonzi Sinai. Rimwe zuva akaona chinhu chinoshamisa kwazvo. Akaona gwenzi raipfuta asi harina kuparara. Mwari akataura kuna Mozisi kubva mugwenzi raipfuta achiti, ndaona kuti vanhu vari kubatwa zvisina tsitsi zvakadai. Ndiri kukutuma kuna mambo weIjipita kuti undotungamirira vanhu vangu kubuda munyika iyi. Mufananidzo 15. Mozisi unodzokera kuna mambo. Exodo 3 ndima 11 kusvikira pa Exodo 10 ndima 29. Mozisi akanga achitya, asi akavimba naMwari achibva adzokera kuIjipita. Mukoma wake Aroni akaenda naye. Vakati kuna mambo, zvanzi naJehovha, Mwari wavaIsraeri, rega vanhu vangu vaende kuti vanondiitira mutambo kurenje. Asi mambo akati, handimuzivi Jehovha iyeye, uye handidi kurega vaIsraeri vachienda. Mushure maizvozvo mambo akabata vaIsraeri zvakatonyanya kuipa. Mwari akati kuna Mozisi, vaIjipita vachaziva kuti ndini Jehovha pandichatambanudza ruoko rwangu pamusoro peIjipita, uye ndichabudisa vaIsraeri kubva mairi. Mwari akatiwo, Faro paanoti kwamuri, itai chiratidzo, ipapo uti kuna Aroni, tora tsvimbo yako ukande pamberi paFaro, uye ichava nyoka. Aroni akateerera, uye mambo akaona simba raMwari, asi haana kubvumira vanhu kuti vaende. Saka Mwari akaitira vaIjipita zviratidzo zvakawanda. Akapindura mvura dzose dzeIjipita dzikava ropa. Saka vaIjipita vose vakachera pedyo norwizi rukuru Nairi kuti vawane mvura yokunwa. Akauyisa matambudziko amatatya, umutu, nhunzi, mamota pavanhu napamhuka, chimvuramabwe, rima nemhashu muIjipita. Mwari akabvumira n'anga dzeIjipita kuti dziite zvimwe zvezviratidzo izvi. Asi Jehovha akaita zvimwe zviratidzo zvakawanda zvisina kugona kuitwa. Saizvozvo Mwari akayambira mambo kuti akanga ane simba kupfuura ren'anga. Asi mambo akaramba kuteerera Mwari, uye haana kubvumira vaIsraeri kuti vaende. Mufananidzo 16. Gwayana rakabayirwa.
Exodo 12 ndima 1 kusvikira pa36. Mwari akataura zvakare kuna Mozisi akati, udza vaIsraeri kuti mhuri imwe neimwe inofanira kutora gwayana igoriuraya. Vanofanira kutora rimwe ropa vagoriisa pamagwatidziro egoni napazvirivo, kureva zvikamu zvapamusoro zvegoni. Ndichapfuura napakati penyika yeIjipita. Ndichauraya matangwe ose ezvikono, asi ndikaona ropa padzimba dzenyu, ndichapfuura pauri uye handizokukuvadzai. Mwari akachengeta chivimbiso chake. Usiku ihwohwo vanakomana vamatangwe vose vomuIjipita vakafa, asi hapana vanakomana vamatangwe vavaIsraeri vakafa. Ipapo mambo akatuma nhume kundodana Mozisi ndokuti, simukai mubve pakati pavanhu vangu, imi vaIsraeri. Endai mundonamata Jehovha sezvamakakumbira. Mufananidzo 17. Mozisi pagomo raMwari. Exodo 13 ndima 17 kusvikira pa Exodo 14 ndima 31. Mozisi akatungamirira vanhu vaIsraeri pakubuda muIjipita. Mwari akaenda mberi kwavo ari mushongwe yegore nomoto. Mambo wavaIjipita paakanzwa kuti vaIsraeri vakanga vatiza, iye navamwe vaIjipita vakashatirwa nokuti vakaona kuti vakanga varashikirwa navaranda. Saka mambo nehondo yake yose akatevera vaIsraeri kuitira kuti avadzose. VaIsraeri vakasvika pagungwa guru ravakanga vasingagoni kuyambuka. VaIjipita vakanga vari shure kwavo. VaIsraeri vakanga vasina kokutizira. Mozisi akati kuvaIsraeri, musatya, mirai nesimba, uye muchaona rusununguko rwaJehovha rwaachakuitirai nhasi. Zvichaitwa naMwari kuti akuponesei. VaIjipita vamunoona nhasi hamuchazovaonizve. Ipapo Mwari akazarura nzira nomugungwa, uye vaIsraeri vakafamba pakaoma vachiyambuka gungwa. VaIjipita vakaedza kuvatevera, asi mvura yakatanga kuyerera zvekare ndokubva yavafukidza. VaIjipita vose ivavo vakanyura, uye vaIsraeri vakaponeswa. Mufananidzo 18. Zvokudya nemvura murenje. Exodo 16 ndima 1 kusvikira pa Exodo 17 ndima 7. Mozisi akatungamirira vanhu kurenje. Vakanga vasina zvokudya zvakakwana, saka vakatanga kugunun'unira Mozisi, Aroni naJehovha. Madekwana oga oga Mwari aituma shiri diki dzakawanda kuti vanhu vadye. Mangwanani oga oga mahwendefa matete akanga akaita sechingwa akabva kudenga akaonekwa pasi. Vanhu vakapa zita rokuti mana. Pavakashayiwa mvura zvakare, vaIsraeri vakakakavadzana naMozisi. Mozisi akati kwavari, seiko muchikakavadzana neni? Seiko muchiedza Jehovha? Mozisi akanyengetera kuna Mwari, uye Mwari akamupindura akati, tora tsvimbo yako urove dombo paHorebhi, uye mvura ichabuda yokuti vanhu vanwe. Kwamakore 40 Mwari akapa vanhu veIsraeri zvokudya, uye akavachengeta murenje.
Mufananidzo 19. Mozisi pagomo raMwari. Exodo 19 ndima 1 kusvikira pa Exodo 20 ndima 17. Uyewo Mapisarema 19 ndima 11. Uyewo Johani 14 ndima 15. VaIsraeri vakasvika pagomo reSinai. Mwari akaburuka pagomo nomutinhiro nemheni, makore nomoto. Mozisi akakwira mugomo, uye Mwari akataura kwaari achiti, ndini Jehovha Mwari wako. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Usapfugamira chifananidzo chipi zvacho kana kuchinamata. Usashandisa zita rangu zvisizvo. Rangarira zuva rechinomwe revhiki, uye urichengete riri dzvene. Uchashanda mazuva matanhatu nokuita basa rako rose, asi zuva rechinomwe iSabata kuna Jehovha Mwari wako. Pazuva iroro hamufaniri kuita basa ripi zvaro, nokuti mumazuva matanhatu Jehovha akaita matenga nenyika, gungwa nezvose zviri mariri, asi akazorora nomusi wechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropofadza zuva reSabata, kureva zuva rechinomwe, uye akariita dzvene. Kudza baba vako namai vako. Usauraya. Usaita upombwe. Usaba. Usapupurira munhu upi zvake nhema. Usachiva zvinhu zvavamwe. Mwari akanyora mirayiro iyi nemimwe mitemo pamahwendefa amabwe, uye Mozisi akaburuka nayo kubva mugomo, akaenda nayo kuvanhu vose kuti andovadzidzisa. Nhasi tinowana mirayiro yaMwari mushoko rake, Bhaibheri. Mufananidzo 20. Nyoka padanda. Numeri 21 ndima 4 kusvika pa 9. Uye Deuteronomy 18 ndima 18. VaIsraeri vakanga vavimbisa kuti vaizochengeta mirayiro yaMwari, asi havana kuzviita. Vanhu vakatanga kugunun'unira Mwari naMozisi. Makatibudisireiko muIjipita kuti tizofira murenje? Chingwa hapana, mvura hapana, uye hatidi zvokudya zvokungotamburira izvi. Mwari akavaranga nokutuma nyoka dzino uturu pakati pavo. Vazhinji vakafa nokurumwa nenyoka. Vanhu vakachema kuna Mozisi kuti avabatsire, uye Mozisi akavanyengeterera. Ipapo Mwari akaudza Mozisi kuti, gadzira nyoka ino uturu ugoiturika padanda. Ani naani anorumwa akatarira kwairi achararama. Saka Mozisi akaita nyoka yendarira ndokuiturika padanda. Uye ani naani akarumwa nenyoka uye akatarira panyoka yendarira akararama. Mozisi ndiye mumwe wavatungamiriri navaprofita vakuru veIsraeri. Kwamakore 40 akatungamirira vanhu murenje. Mozisi asati afa, Mwari akati kwaari, ndichavamutsira muprofita anobva pakati pehama dzavo akaita sewe. Ndichaisa mashoko angu mumuromo wake, uye uchavaudza zvose zvandichamurayira. Mufananidzo 21. Jesu unopa vanhu zvokudya. Johani 6 ndima 1 kusvika pa 58. Kwamakore akawanda vanhu veIsraeri vakatarisira mumwe muprofita
akanga akafanana naMozisi. Zvino pakupedzisira, Jesu Kristu akaberekwa munyika yeIsraeri. Akadzidzisa vanhu nezvaMwari sezvakaitwa naMozisi. Rimwe zuva vanhu vakaenda kune imwe nzvimbo kwakanga kusina vamwe vanhu kuti vandonzwa Jesu achitaura. Vakatanga kunzwa nzara, asi kwakanga kusina zvokudya. Mumwe mukomana mudiki akanga ane zvingwa zvidiki 5 nehove diki 2. Jesu akatora zvingwa nehove 2 ndokutenda Mwari. Mushure maizvozvo akapa vanhu vose zvokudya izvozvo. Pakanga pane vanhu vaipfuura zviuru 5. Vanhu vakati, "Zvirokwazvo uyu ndiye muprofita aifanira kuuya panyika." Zuva rakatevera, Jesu akati kwavari, "Ndini chingwa choupenyu. Ani nani unouya kwandiri haangatovi nenzara, uye ani nani anotenda kwandiri haangatongovi nenyota." Mumifananidzo 5 inotevera tichadzidza zvimwe nezvaJesu. Mufananidzo 22. Jesu unotaura naMozisi. Mateo 17 ndima 1 kusvika pa8. Luka 9 ndima 28 kusvika pa36. Rimwe zuva Jesu akaenda navadzidzi vake mugomo kuti vandonyengetera. Vadzidzi zvinoreva vateveri vapedyo kana shamwari dzaJesu. Jesu paakanga achinyengetera, chiso chake chakapenya sezuva, uye nguo dzake dzakava chena sechiedza. Ipapo Mozisi naAroni vakazviratidza pamberi pavo. Mozisi naEriya, vaprofita vaviri vaMwari, vakararama makore akawanda kwazvo Jesu asati auya panyika. Mozisi naEriya vakataura naye pamusoro porufu rwake rwakanga ruchizouya. Vadzidzi vatatu vaJesu vakavanzwa vachitaurirana. Ipapo gore raipenya kwazvo rakauya rikavafukidza vose. Inzwi raMwari rakataura richibva mugore richiti, "Uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisa, anondifadza. Munzwei." Izwi parakapedza kutaura, vadzidzi vakaona Jesu chete. Mufananidzo 23. Jesu akatifira. Johani 3 ndima 14 kusvikira pa16. Vanhu vazhinji vakaramba Jesu ndokubva vakwanisa kumuuraya. Varwi vakamuroverera pamuchinjikwa womuti. Vakaurayavo vamwe varume 2 pamwe chete naye. 2 ava vakanga vari makororo nemhondi. Asi Jesu akanga asina kutyora mirayiro yaMwari. Isu, iwe neni takatyora mirayiro yaMwari. Savamwe vanhu vose panyika tinofanira kutorangwa naMwari nokuparadzwa kwokusingaperi, uye tichipfigirwa kure nokuvapo kwaIshe. Asi Mwari anoda vanhu vose. Haadi kuti tiende kuGehena, kure nokuvapo kwake. Saka Mwari akatuma Jesu kuti azobvisa kurangwa kwechivi chedu. Munguva yaMozisi, ropa regwayana rePasika rakadeurwa kuti ridzivirire vaIsraeri kubva pakuranga kwaMwari munyika yeIjipita. Nenzira imwe cheteyo, Jesu, gwayana raMwari, akafa sechibayiro chedu. Ropa rake ndiro muripo wechivi chedu,
zvivi zvako nezvangu. Uye sekusimudza kwakaita Mozisi nyoka yendarira padanda, saizvozvo Jesu aifanira kusumudzwa pamuchinjikwa, kuitira kuti vanhu vose vanotenda kwaari vave noupenyu husingaperi, sechipo chinobva kuna Mwari. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti akapa mwanakomana wake mumwe oga, kuti ani naani anotenda kwaari arege kufa, asi ave noupenyu husingaperi. Mufananidzo 24. Jesu kudenga. John 19 ndima 38. Mabasa 1 ndima 6 kusvikira pa 11. Mutumbi wa Jesu wakabviswa pamuchinjikwa ndokuiswa muguva. Asi pazuva rechitatu Jesu akamuka kubva kuvakafa, uye mazuva 40 mushure maizvozvo vadzidzi vake vakamuona achienda kudenga. Jesu achiri mupenyu nhasi uno. Mozisi navose vakafa vachitenda kuna Mwari vapenyuwo, vari kudenga. Mozisi akanga ari mutungamiriri mukuru uye nomuprofita waMwari, asi Jesu ndiye mwanakomana waMwari, mukuru kwazvo kupfuura Mozisi. Mozisi akatungamirira vaIsraeri kuyambuka gungwa uye vakaponeswa kubva kuvaIjipita, asi Jesu akauya kuzoponesa vanhu vose vanotenda kwaari uye vanomutevera. Rimwe zuva Jesu achadzoka panyika sokuenda kwaakaita kudenga. Ipapo achatora vose vanotenda kwaari kuti vagova naye kudenga. Wakagadzirira here kuenda naJesu? Unogona kuuya iye nhasi. Tenda kuna Ishe Jesu Kristu ugoponeswa.